Makumbe Production. Koiwe ndiani wakuporesa muswe Sabata. Koiwe ndiani wakuporesa muswe Sabata. Zveitsidza ndaitirwa ndaisimirira kupongozwa kwemvura kuti ndipore, asi ndaishaya anondiwisira. Ndaitangirwa ndidzo nyasha zveitsidza ndaitirwa kunonoka vedu wesandikurega. Waituma vatumwa kupongodza mvura Jesu, nasi ndasangana naye kutora choko rangu rinorema. Kundipa rake rakareruka, yanga iri mukwitsa wave mutserendende. Ranga riririma chava chayetsa, naye Jesu weminana misuo yakavharwa yazarwa. Naye Jesu weminana zvinhu zvose zvinogoneka. Naye Jesu weminana ana Mwari zvinogoneka. Ana Jesu zvinogoneka. Tikapfugama zvinogoneka. Na Jesu kuna chinoramba. Zvinhu zvose zvinogoneka. Naye Jesu weminana ana Mwari zvinogoneka. Ana Jesu zvinogoneka. Sabata. Koiwe ndiani wakuporesa muswe Sabata. Ndidzo nyasha zveitsidza ndaitirwa ndaisimirira kupongozwa kwemvura kuti ndipore, asi ndaishaya anondiwisira. Ndaitangirwa ndidzo nyasha zveitsitsa ndaitirwa kunonoka vedu wesandikurega.
Jesu nasi ndasangana naye kutora choko rangu rinorema kundipa rake ragareruka yanga iri mukwitsa wavembutse ndende rangaririma chava chayetsa naye Jesu zinogoneka ere naye Jesu na Jesu zinogoneka Jesu